nandadedzo naMr Chiringa mati sandaidzika ndichienda kundaenda uko saka ndakaona kuti mota pambira vachimhanya zvisikaiti tapata kuti tinoti pakona so tidonditine pakasvika tikamira nedhore mota zvisevantera pandakavamisa vakamira zvishova vakanzwisisa kuti agara pari kutoenda pasaidi ngatikati polisi uye havana kuramba polisi uye takamira kudaro ndoni chibagera chiri kumeso tiri pasi pemota ndoni andidzosera kuti chiri pasi ndazomira ndipanoenda pasi pemota ndaenda pasi ndati hausadaro so ndiwane vazvita ndikwanise kudzosera chacho anokwanisa kudedzera polisi mupedzera nepolisi ini ndiri munhu sashadho ipi handikwanisa kuita mhandamina akutukirira manzvinyazi zvikomaitukirira zvisingatombe nyakatoboti atapamahasi murungu azoti garegare ndakativanotikaodaiso zvisingaiti zvinyanzi zvisingamboiti ndanditukira mai vangu aitukira sopa mai vangu ndevage pasipo pakapira South Africa padhuze nepapo zvakandirwadza zvisingamboiti ndosaka mano ndakayamukuda zviri kutaurwa Anthony ndikuramba ari kutaura it didn't happen chichaitika inini ndadriver ndaona munhu ari kudriver so pane kakadhakwa ndantaura driver angu titles anzi beta tinofura munhu uyu tinoita accident tatanga kuita overtake unouya padhuze asati arowa ndinzwa ga but asati ndaona kana mark pamota anything so ndapaka ndataisa mota hapana ndabvunza inda muri kudrive akadai so makadhakwa atanga kutuka anzi imimi hamugone kudrive mune muroko 1 then ndatanga kupikisa manje because inini nyaya iyoyo asi nyaya zvekudrive handiti so ndatanga kushauta but kwete kutuka ari kutaura zvemai yake hapana ndakaita tine mawitness futi so also iaenda necourt nezvikurova whatever ndaenda necourt court ataura hapana nyaya ndine acquittal panapa futi nenyaya iyoyo pacourt pamusoro yakaenda kukoti court kurusape panapa magistrate criminal court yakaenda kukoti nyaya yacho mambo koti vakaenda patandakuiti vangoita zvavakaita vari tu yakana kusenga uchipatara ndinawo izvozvo titomuda kuti koti civil court tabva kuno tikuenda civil court ndakasomutaura kuti chakuendesa kuti kuna mambo ndosandamuudza kuti tichadzokera kucivil court izvi vakaita izvi hazisiperi ndakakutaura yava nemedza zitariko ndakati itai zvamuda kuita but tichaenda kunotora mapepa haunditongoka ndikuadza ndisina mapepa azikwa doctor hazviti vandikuadza ndakatokuadza nyaya yakarusape PP Andoni Dwado Howland nyaya yakatonga musi wa27 mwedzi wechi10 gore rineri nyaya ikabuda kuti Anthony not guilty and acquitted saka ndo iripo saka munoti chiwadare kana yakatoenda kumagistrate iyi haya koti yedu hatibvumirwi kuti kana nyaya yaenda kumagistrate yodzoka kuno kwasidai yakatangira kunoku isina kuenda kumagistrate taiti tinoitonga but honorable Deni makanyangadza nyaya yakaenda kumagistrate ikatotongwa nemagistrate and magistrate iruti not guilty because ndo vanodhira necriminal element iyo criminal sindoendaunza kuno yokutuka mani izvozvo inobva yaenda mubracket yese nekuti irikutaura kuti not guilty nhau zvakaitika pasini ipapo zvichizi zvese zvakaitika pasini ipapo zvese zvirunzi zviri acquitted he is not guilty haizoti ichi nechichi nechichi otherwise tenda kutonda kuti iwo tipuwe kuti zvaitaurwa judgment but isusu we cannot do that
nekuti higher court uchindoti tipei tipite peruzi madocuments, asi dai anga akabatwa nemhosva, then iyo waiuya nayo kucivil now for compensation. But zvairi even kwamuri kufunga kuti munoenda paine pepa iro not guilty, what you can do kana maona kuti muri aggrieved kwakutoenda kuhigh court ndo kuti indobvise the guilty, not guilty, you is a guilty, then you can come down now to either magistrate or to this court. You can now come down, finally guilty, he is proven guilty, but because Pagatres were not guilty, we cannot attend the issue, and it don't compensate on what basis. Tikati kutuka manje tinoda kuti imi muri ndakatuka iye tomubvunza andanda kutuka zvakadaro, mune evidence here inotipa kuti umbowo kuti aiwa akakutuka chine zvamaita ane chi mazona yaye kuti inovhiwa haivhiwi, ino yakataurwa kukoti aiwa ndozvatoti mondokomplainera ikoko na mondokomplainera nyaya ilegal yakatopera. Isusu tukaramba takuininda tena takutoda kunge takuita against the superior judgment yayo. Ivo kana vachiona kuti hawana kufara nejudgment iyi kwavari vakutoda kuti vaende kuhigh court kwete kune koti, even wakaenda kucivil imwe nzira kupedza mari yavo, because you never win it nejudgment neoutcome yakabudapo. Saka the best way kana muri kurwadziwa itoitai appeal kuhigh court, kunokwa ndifunga kuti isusu harisi dare redu, muri kupanzwa here, hatingazivi kuti wakatonga sei, ende isu hatikwanisi kuti tinotore kuti ko mapepa enyu makatonga sei. Anokwanisa kuzviita izvozvo kuti ko makatonga sei ihigh court. Isusu to our level hatikwanisi kuti titi vejasi wakatonga sei kuno, andi haichakwanisi nekuti umbo irunzi yakatonga nyaya yacho yese ikanzi not guilty. Even mukaenda kucivil ipapapa vanongotora record iyo nekuti ndo criminal wakapuwa basa rekuinvestigate kudii dai yakanzi guilty, then you can come to us for compensation, go to civil for compensation, which dare ramaisenzesa tichisenzesa kuti no akabatwa nemhosva zveshuwa anodini mambo. Inini handisi kuramba mambo, handisi kuramba ndagara chikoti ndakambozombotaura kuti koti ndakandichakuisa pamambo kana zvakataura nokuti ndichamudzosera kuti koti sokuti ndakakura ndakaenda kwadoctor ndakandienda kwaspecialist. Ndozvatiri kutaura kuti kana dei ukaenda ipo pakoti apo hapana rubatsiro rwauchandobatsirwa nekuti yakatotongwa iyo to that level. Chawava kutoita is to appeal to a higher court. No, it's okay. Most of the